Ndonzi Loveness Musa ndogara kuMondoro so far ndiri kuSouth Africa. Dambudziko rangu nderekuti munin'ina wangu akapiwa muteo namadzibaba mai ave kwacheza akageza akakanda mutero kuno last year abva atonditaurira. After that pakaita mutero itasagara zvakanaka ndakangoramba basa ndaramba basa ndakuti ndaudzokera kumusha ndasvika kumusha 28 November ndakaramba basa muna August. Dambudziko raapo manje nderekuti kubva ndangosvika kumusha ndakatanga kutaura nemunhu wandisiri kuona kusvika ndazovaona baba vanonzi Chinenharo mukoma waAdimaya. Saka vakandishandira vese kuti Adimaya naChinenharo vakandishandira pamba pemunin'ina wangu kamwe chete pamwe pachona tata kuenda kumba kwavo nekuti vanhu vandandinavo vaichinda kutenderera pfungwa because ndiri kutaura nemunhu wandisiri kuona nezvandaitiswa zvacho nezvimwe zvandaitiswa kumusha pamusha pandakaroorwa pamusha pandakaberekwa nekumasowe kwandiona mata nekuti akanga akandiitisa zvinhu zvakawandisisa. Iye zvinezvi pandiri nhasi aringotaura neni apa ndikachiti ndiri mukadzi wake ndikati kune murume wangu mamuka sei iye ndiye anditanga kudayira iye Chinenharo anodayira apa ndikachitaura neni pasina foni ndiye ndichimunzwa achitaura ari kudivi reZimbabwe ini ndiri kugara kuEastern Cape kumuTanzania ndokwandiri ndatambudzika ndikumbirawo kubetserwa chero apostori vanokwanisa kundibetserawo nekuti kwandiri kufamba ndiri kunzi akandiisa munyoka muchikwambo andishandisa nembobobo izvo ari kuzviita reason yake yakanga anyanya kuzviitira anga andigadzira kuti ndirambane nemurume wangu ndodzokera kwaari ndoita mudzimai wake ndasa ndambomuwana ndamuona murume uyu. It was my first time to see him achiuyamba memunin'ina wangu atanga achitaura neni ndisati ndamuona up to now zvakatanga muna December 25 December musi weChristmas day tenda kumasowe next Thursday neFriday kusvika ndazomuona after 14 days ndakaitiswa zvakawanda zvotora nguva kutsanangura ndingokumbirawo help rubatsiro kune vapostori vanogona kunamata chero ani zvake anokwanisa kundisunungura ndibviswe chikwambo ichi nyoka nemubobobo zvari kushandisa pandiri nokuti zvine zvakuzvisa pamwana mwana ari kuchema ane 3 days achitambudzika zvinomboita kunge zvapera zvodzoka akangona ndiri kuti akakufara anobva timira aone zvandoda kukuitira mwana otanga kutambudzika sezvaari kuita saizvozvi. Tiri kuchinjana kurora kwacho nine mwana apa ndine 8 months pregnant ndikazvitakura ndokumbirawo kubetsera.